Good morning again my fellow Zimbabweans. Kana muchangotibata pachannel yedu tokumbira kuti mubaye subscribe button kuitira kuti patinongo upload videos munge munotopuwa notification kuti your favorite channel ya upload a video. So here's another update on Mr. Geza Siwera about hanzi pana vageza hapasvikike uye vana vageza panopisa apabatike moto unopisa chaiwo. So guys, listen to the audios uye kana muchida kutisenderawo mamwe maaudios or kutisenderawo any updates zvinova zvinotibetsera kuti tive tinozivisawo community kuti inge ichibetsereka pane zvinenge zvichiitika mukati menyika yedu. So thank you guys. Listen up to the audios, mubva matipawo zvamunofunga mucomment section uye zvamunenge muchida kuti tikwanise kuposta pano pachannel. Thank you so much. Vana Zimbabwe regedza ndi kutaurira vageza havasi kutsvagirwa kuda kuuraiwa kana kuda kuitwa sei. Vari kuda kutaura navo kuti chimirai, vada kuedza kuamisa vageza nenzira yekutaura navo. Zvino vageza vakatovhara madhozi, access yekusvika pana ageza hapachisina, nekuti machances avakapiwa navageza kuti vaite zvavaroda kuita nhasi it's too late. Ndosaka ndakataura pekutanga ndikati aiwa no, makanonoka vanhu vamunangagwa, makanonoka, muri kumashure, you are very far behind. Saka izvi ndo zvandoda kuti ndikutaurire. Kana vachida ngavaite zvavada kuita toni. Kana vakatora amaigeza vaine zvivindi zvekuti vanogona kuitanga, ngavangoitanga endi vanoiona ichiuya, vanenge vatongoimutsa. Kana vachida kuimutsa ngavangoimutsa, haisi problem. Munoswera muchitorana naamai. Makambona maigeza vachibudikira mupolitics? Makambona maigeza vachiita basa rekuti patsika bhutsu dzaageza ndipo pavanenge vachingotsika vachiita basa rekushedzera zvisina basa rese? Ageza murume anomirira nyaya dzake, haise mhuri mukati menyaya dzake. Matongerwo enyika ndo life yavageza vari one. Havaite basa rekungokanda-kanda vana munyaya dzavanoziva kuti dzine zvinge dzaakuzowanetsa. Tanonzi mubereki manje uya kwete kukukura vana kuvazadza mumadhaka, nekuti politics yagara inotonzi is a dirty game. Izvizvi waakutya manje kuti mhuri yese inopera munangagwa, nekuti wakaisa vana munzvimbo dzavasingafanirwi kutambira. Waakutya manje, wakutanga kungoshungurudza nevamwe vanhu vasina kana basa. Komana weintelligence ava vachinzi endai munotora komana wesaza, endai munotora amaigeza tione kuti tingawana mawhereabouts akaita sei, tikwanisa kuita communication naageza, titaure navo tiri pasaidi zvisina munhu anoziva kuti vagone kuenda kunoholda that movement iri kuda kunzi iitwe. Hapachisina, it's too late, the doors are closed, it's too late. Vesignal chimbomira henyu kuti signal hamuzirimi munonzi ana bombshell mese. Muridzi wesignal achaita nzira dzake dzekuti signal isvike kune vanhu. Saka signal kana yakuzosvika isviki nemimimi munhu uya kuzoposta zvamunoposta mimi, aiwa signal haisi kuzopostwa nenzira dzemapostora amwe dzemaitiro amuda kuita imimi. Signal ichapuwa kune vachatanga movement. Kana vai kuisvitsa kuvanhu, kana nevanhu mumwe namumwe achinzwa achatozvinzwira ega kuti aiwa nguva yakwana, kuti zvamuri kuswera muchinyeberwa izvo. Akomana, zvidhori zviri kuvezwa, wanzwa here iwe? Ndoda kuti ndimbotaurira vana veZimbabwe kuti zvidhori zviri kuvezwa. Zimbabwe yawandirwa nezvidhori, ndo zviri kuratidzwa vanhu. Unoona ZANU-PF zvairi kuita manje, vana veZimbabwe iri kuveza zvidhori zvakawandisa nekutaura zvakasiyana-siyana zvekusimbisa zvidhori, ichinyebera kuti zvidhori izvozvo zvinorarama, asi zvidhori izvozvo hazvina kana mweya mukati, hazvifemi. Zvese zvamuri kunzwa izvekunzi hanzi amaigeza vatorwa vaenda kumapurisa, musambovhunduka zvenyu nekutya. Ndechimwe chidhori chiri kuvezwa ichocho kuti zviite kunge zvinotyisa kunzi vatotora mukadzi waageza. Hapana zvavanombovaita. Izvozvo vanobva vatumidzira zviwanu zvavo manje kuti zvitaure ngoti akabatwa. Release yacho havataure kuti akazoriliswa nguwai.
iye munhu waMwari zvake atova kumba kwake zvake. Imimi munofunga kuti Vageza chaivo izungairwa zvekuti vanofambidzana nemudzimai wavo pakati penyaya dzemashandiro avanoita mumatongerwo enyika. Vageza pavakambosiya amai vakavazvara vachienda kuhondo nababa vavo vachienda kuhondo, havana kana kutombooneka kuti amai ndaakuenda kana kuti baba ndaakuenda. Vageza vakangoenda kuhondo, vakati kana zvabvumidzwa tichazosangana, asi kana zvikaramba hazvina mhosva nekuti ndizvo zvandada. Ndiye here munhu wekuti mimi sekufunga kwenyu mimi nhasi ndiye angazotora nyaya yemashandiro aanoita mupolitics obva aisa mukicheni akagara nemudzimai nevana vachidya votanga kugovana nyaya iyoyi. Vageza havana kana chavanotombotaura nevana vavo, Vageza havana kana chavanotombotaura nemudzimai wavo, ende vanotozviziva stereki kuti kana muchida kuvarwadzisa munoshungurudza mhuri yavo. Vanozviziva kuitora munotora, asi kuishungurudza manje ndokune nyaya. Inzwai zvinobva zvanyora vanhu vanotya. Vashungurudzirwa mhuri, akakudzai kuti vakashungurudzwa pavakatorwa ndiani? Imi vanhu chimbodzidzai kumbotaura ka zvinhu zviri kuitika muchisiya kuwedzera. Regedzai kuvhundutsira vanhu apa. Satyisidzire vanhu nezvinhu zvisina basa zvamunenge muchinyora. Zvokubva matonyora munobva mada kuwedzera, munenge muchiwedzera, muri kutumwa kana. Vakashungurudzwa nani? Munhu akatorwa akatakurwa nemotikari yemapurisa for questioning anonzi ashungurudzwa. Mapurisa ariko ende zvakagara zviriko kuti vanozviita mukushanda kwavo, kuti kana vachinge vatumwa kuti bhotaraini uyu mumbomubvunza mibvunzo yekuti nekuti nekuti zvichibva muauthority. They do that. Ndo zvavanongoita izvozvo chete. Handiti mazvinzwa? Saka vakavatora vakaenda navo, ndizvo vakaenda vakandovhunza. Amai Geza vakapindura zvavanoziva. Zvavakaziva havana kupindura nekuti havagone kuzvitaura nekuti havazvizive. Ndo zvinhu zvakangoitika chete. Hapana kana zviri denjarasi. Namatira munonyora hanzi pray for Geza's family. Makakwana here imini? Chiko kuda malikes here? Munombozviziva kuti imi muri kufungidzira kuti dzimwe nguva muri kusimbisa revolution imi muchiipwanya nematauriro amunoita nemaitiro amunenge muchiita. Noti mukatyisidzira vanhu munenge muchiti muri contributa chii? Bvisai mamwe mawedzi amunosenzesa ekutyisidzira vanhu. Musade kutraya kuda kuredusa vanhu focus yavo mune zvinhu zvavari kuita. Kana mafunga imimi kuti muda kushambadza zvinhu zviri kuitika, nyatsokuzvisa ine nzira yezvazviri, kwete kuti munhu anobva anyora zistatement, especially imi munouya manhingirini pano paYouTube motanga matonyora yohwe maigeza wabatwa. Unoti yohwe kuita sei? Kwana mhani iwe. Chero ukangonyora zvaungonyora ukangoti Ageza chete, vanhu vese vanongovhura nekuti vanda kuziva kuti how far, nekuti vanhu vakamirira signal. Ende signal yacho iyoyo iri kunyepwa nevada kutanga kunyepa, chimbomira yenyu unyebera vanhu. Signal haisati yapo. Kuda kuzvitaura takatorelaxa isusu, tinotoziva kuti signal ichauya. Ende kana yauya haiudzwa vanhu kunzi signal iyi, vanhu vese vachangoiona kuti signal yavapo. Vageza vari kunyepwa, vakatiza vakabuda varimo muZimbabwe. Mazvinzwa? Asi masvikiro ekusvika pavari chaipo chaipo direct ndo ari kunetsa. Ende chiri kutsvagirwa Vageza, mira ndikutaurirei. Vageza vari kutsvagirwa nyaya yekuti vanzi vataurirane naMunangagwa nevanhu vavo. Handiti muri kuzvinzwa? Kuti patsvagwe way yekuti vakwanise kuwithdrawa zvinhu zvese zvinoda kuti zviitwe. Chinhu chakarongwa chakaplanwa ichi kwenguva yarefu. Saka ndo nyaya iri kunetsa apo ndeyekuti Vageza havasi kubudikira kuti vaende kunotaura, nekuti havasi kuda kuti vataure nevanhu, nekuti vanotoziva kuti wekutaura naye hapana. Havana nguva yekutaura nemasaskama, havagone kutaura nevanhu vasiri varume, nekuti murume chaicho anomirira nyaya yake. Kana akati ndakuita izvi ndizvo zvaanoita. Amunangagwa akaiswa pachigaro, bhizi nekuita basa rekutora vana vavo vachivapa zvinzvimbo zvigaro, vachivapa zvese nekuvagowera nyika yese. Ichipera kufa
kusvikira vanhu vakuiswa makadhibhokisi muzvipatara muchibatidzwa makenduru. Ko murwere akaita mistake akarasa blanketi rikabatira moto, chichinoitika muchipatara imomo? Imo muine makenduru daro. Hatidi kuitirwa zvinhu zvisina basa rese. Akatononoka mudhara, nguva yaakanga achifanirwa kuti asenze akairegedza, akatanga kutora vana vake achivapfekera muzvinzvimbo. Sai mofunga kuti imimi tinomirira izvozvo? Icho chinangwa chekupfekera vana vake muzvinzvimbo hamuzizivi here imimi kuti yanga iri nyaya yekuda kuti atanga azvisimbisa ave nepawa, vobva vatanga vanyatsozvisimbisa chaizvo kuitira kuti hapasina munhu anogona kuwasudurutsa kana kuwamuvha. Saka chinhu chavo ichocho chakabva chakurumidza kuonerwa manje, ndipo pakabva parasika metsi yavo. Handiti mazvinzwa? Nekuti zvakatoonerwa vasati vatombosvika ikoko, nekuti vanhu vachitanga kuisa mutungamiriri wenyika, especially kumapolitical experts, ndo nhau dzavanotanga kutarisa idzodzo. Saka zvese izvi pavaizvita vamunangagwa vaifungidzira kuti vanhu vakakotsira havana kana basa nazvo, vanhu vachazomuka ndava kumberi, havana kuziva kuti aiwa chese chavaita was taken down and written down, chichidiscusswa nezvacho. Vabvisa uyu vapfekera uyu, ko uyu abvisirwei, uyu aurayiwa, ivo ndo vasarudza wekureplacea pane afa wacho. Vatumwa nani? Handiti muri kupaona? Vatora mari yenyika vaendesa mwana wavo kuchikoro, vachiti aenza aenda kunotora zvidzidzo, kunodzidza zvidzidzo zvehondo kuti agone kuzova mutungamiriri wemauto. Ivo vatungamiriri wemauto vakazara kudaro, kwakupedza kwakutanga kufa magenerals, kufa kuitira kuti simba rashoni rigone kuenda kuno rigone nyatsobudikira zvakanyatsonakanaka. Muchifungidzira kuti varidzi veZimbabwe tinenge takatarisa izvozvo tichingozvinyararira? Munofunga kuti takapusa handiti? Nhasi uno muri kubuda tichazopa vanhu mafoni ekudii? Ane basa rei? Vamunopa mafoni vacho vamunoti havazivi chokwadi. Tengai mishonga kuzvipatara uku. Izvozvi tine crisis hombe iri kuuya kuzotanga kuzoparadza vanhu, zvimwe zvisingaiti yekushayikwa kwemishonga yakafanana nemapiritsi ema-HIV patients. Mishonga yetinoida hatidi kuluza vadikani vedu isu. Muri busy kuita basa rekuita zvinhu zvisina nebasa rese, muchituma vanhu kuenda kunotsvaga kuti vageza varipi tigone kutaura navo.